tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Tinokuchingamidzai vateereri kuchirongwa chedu The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwechete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Nasi mustudio chidzidzo chedu tichatungamirwa naPastor Caston Betera. Chidzidzo chanhasi chine musoro wenyaya wekuti chii chinoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Chii chinoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Inini rangu Bible muno mustudio ndatobata handizive kwamuri vateereri. Sezvatinogara tichikurudzira, torai ballpoint nebepa kana bhuku pamunopota muchinyora ndima dzatinoverenga muno mustudio, kuitira kuti muzodzidzokorora muchiona kuti zvatinotaura tiri kuno ndo zvazviri kubuda zviri here mukati memabhibhles enyu. Ndoda kutenda nevanotiwisira tsamba, vanochaya nhare, vanonyora ma-SMS, vari kufamba nesu pachirongwa. Ndoda kutenda muteereri Jengwa kuNorton, shuwa rambai muchinzwa chirongwa ichi muteerere nevakawanda. Nana Colin kumanika kuMozambique, tsamba dzenyu dziri kusvika panhare, Mwari akuitirei zvakanaka. Tichabva tapinda mukati mechidzidzo chedu chiri kuti chii chinoda kuitwa kuti munhu aponeswe. Saka ndakuverenga muBhayibheri, vhesi redu rekutanga ndiMatthew 28 verse 19 na 20. Matthew 28 verse 19 na 20. Verse 19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Jesu akuenda kudenga ari kuonekana nevadzidzi vakawanda. Ari kuvati imimi chisarai muchienda nevhangeri pasi rose. Kana maenda nevhangeri pasi rose, bhabhatidzai vanhu muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Kana mavabhabhatidza, rambai muchivadzidzisa kuchengeta zvakarayirwa naBaba. Jesu ndobva apedzisira achiti, tarirai ndinemi kusvika kumagumo enyika. Handipo pega paakatuma basa iri Jesu. Toda kuverenga zvakare kuna Mark chapter 16 verse 15 kusvikira pa18. Tinzwa achituma vanhu zvakare basa. Mark 16 verse 15 kusvika pa18. Iri kutiyo panapa. Akati kwavari, endai munyika yose, muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Vachaburisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura ndimi itsva, vachabata nyoka, kunyange vakanwa chinhu chinouraya hachivavarwadzi. Vachaisa maoko pamusoro pevarwere vakapora. Saka Jesu paari kutuma vanhu kuita basa, vaateereri,
achiti basa rinofana kuitwa nechechi nhasi kuudza vanhu vhangeri raMwari nezvinodiwa, vanenge vatenda vobhabhatidzwa, vanoramba kutenda bhaibheri rati vachatongwa. But pane kusiyana kuiri pakutuma kuri kuita vadzidzi naJesu. Kuna Mateu kwaanga achiudza vanhu vakawanda, angoti endai nevhangeri mubhabhatidze. But kuna Maki kwandapedzisira kuverenga, anga ari kungotaura nevadzidzi vari 11, Judhasi anga asisipo. Ndobva awedzera akati zviratidzo izvi zvichava nevanotenda, vachabudisa mweya yakaipa nezita raMwari, vachataura ndimi itsva, vachabata nyoka, kunyange vakanwa chinhu chinouraya hachivarwadzi. Zvikanzi nebhaibheri vachaisa maoko pamusoro pevarwere vachipora. Tiri kufamba tese vateereri. Saka ndabva ndaita mubvunzo wokuti Jesu mukurarama kwaakaita kwese akararama makore anotopfuura 30 years panyama panyika inoyi. Sei akamirira musi waamuka kuti ataure nyaya yendimi? Makore ese afamba nevadzidzi vake haana kumbovaudza zvendimi. Sei akutaura nyaya dzendimi amuka kuvakafa? Kwese uku aidi kutaura nyaya yendimi. Saka pakandinetsa kuti sei Jesu aita maitiro akadaro. Saka pandaitarisa ndakabva ndada kuona kuti ndokaive kekutanga here Jesu achituma vadzidzi kuita basa. Nekuti paavatuma pabva ati wedwe vanoda havo zviratidzo izvi zvichakuteerai, muchataura nendimi itsva. Maonero kuti pandangotaura kuti ndimi kwamuri iko kuvateereri mabva mati ya kunoza kuti inyaya inoda kutaurwa handitika inyaya inoraramika pavatendi, nyaya yendimi. Kuti nyaya yendimi zvinombofamba sei? Ngatimbonei pamwe Jesu kana kuti Mwari paaituma vanhu kuita basa rake, tiona kuti aitaura here nyaya yendimi. Ezekiel chapter 3 verse ya 3 na 4. Ezekiel 3 verse ya 3 na 4. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, famba uende kuimba yaIsraeri utaure kwavari mashoko angu, nekuti hautume kurudzi rune mutauriro usingazikanwi nerurimi runogozha, asi kuimba yaIsraeri hautume kumarudzi mazhinji ane mutauriro usingazikanwi norurimi runogozha, vausingagone kunzwisisa mashoko avo. Zvirokwazvo dai kutuma kwavari vaingadai vaikunzwa. Ezekiel achitumwa naMwari anonzi Ezekiel, hauna nindi yekuramba zvandokutuma, wazi kwandiri kukutuma language yako ndo yavanotaura, zvavanotaura munonzwanana. Saka chiri kukunetsa chii? Enda kwandakutuma. Jesu iye asati ambofa akambotuma futi vadzidzi kuita basa rake. Matthew chapter 10 verse 5 kusvika pana 7. Matthew 10 verse 5 kusvika pana 7 inotiyo panapa. Ava vane 12 Jesu akavatuma akavarayira achiti, musaende munzira yevahedheni, musapinde muguta revaSamaria, asi zviri nani muende kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Mufambe muparidze muchiti, ushe hwekudenga hwaswedera. Saka Jesu paari kuvatuma futi haasi kumbovaudza kuti pandakutuma yapo muchataura nendimi itsva. Sei asina kudaro bhaibheri kuisa pachena kuti paavatuma kekutanga atovarambidza kuenda kudzimba dzevahedheni, vainzi mahedheni, maGreeks, maGentiles. Saka itozoti vadzidzi vangu ndakavatora vachiraura hove, saka havagone zvekutaura malanguages emaforeni. Saka pandiri kuvatuma bheta ndibva ndavaudza kuti vasaite mistake yekuenda kudzimba dzevahedheni kana kuenda kuvaSamaria, ngavatenderere muJerusarema. Rizini ndei? vakada kuonererwa vachienda kunze, language yacho havaigone. Zvinonzwisika kavateereri? Saka sei pamuka Jesu
azotaura kuti muchataura nendimi itsva. Rizini yaita kuti Jesu adaro nekuti avatuma akati chiendai pasi rese. Saka kana vakuenda pasi rese ka kweseni yaibva yaita vadzidzi ndekuti aiwa paya makambotirambidza mukatitenderai muJerusarema. Saka kana mauda tiende pasi rese kuchaina kwacho tikaenda isusu makatitora tairaura hove hatigone chiChinese tinonoparidza sei? Saka Jesu ari kubva tinengeri kuti ndakukutumai pasi rese. Don't worry, muchataura ndimi chii? Itsva. Bhaibheri hariti muchataura nendimi, rinoti muchataura ndimi itsva. Zvanzwisika kavateereri? Saka Jesu ari kuburitsa pachena kuti nyaya yendimi iri mucontext yekuparidzwa kwevhangeri pasi rese. Nyaya yendimi yaintroducwa. Why? Nekuti vhangeri rakuenda kundimi dzakawanda. Ndimi vateereri, ndimi ngandisefti kachirungu anozandombo kutema ine kachirungu. Ndimi dai kuri kuchirungu tinoti language, kana ya plural kureva muhuzhinji toti languages. Saka kana uri mutauro weshona wandiri kushandisa mustudio patinoti rurimi tiri kureva language. Saka kana marurimi malanguage amuhuzhinji tinoti ndimi. Vana vechikoro zofana ita nyore izvi. Vanoenda kuchikoro handiti mune bhuku riya reform 1 rinonzi rurimi rwamaibhuku 1, rurimi rwamaibhuku 2, rurimi rwamaibhuku 3. Kureva kuti marurimi amai kana awanda kuti Shona, Tonga, Nyanja, Ndebele, kana awanda ndondimi. Ndimi iplural yerurimi. Pavatika ka. Saka Mwari ari kuintrodusa nyaya yendimi nekuti vhangeri ranga rakufana kubva muJerusarema richienda pasi rese. Saka ari kuti muchataura ndimi chii? Itsva. Ngatione kuti nyaya iyi yakafamba sei. Mabasa chapter 1 verse 4. Akavarayira vaungana navo kuti varege kubva paJerusarema asi vagarire chipikirwa chababa achiti, chiye chamakanzwa kwandiri. Verse 8. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema nepaJudhea nepaSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Saka Jesu ari kuramba achivaudza vanga vakutofamba vari kuenda kugomo reMorifi kuti abva asimuka achienda kudenga. Ndobva kuti kuvadzidzi, inimewo hakona izoita mistake. Peter, musaite mistake yekuonerwa kubva matoti hete tina Jesu motanga kufamba nevhangeri. Garai muri muJerusarema kusvika mapiwa simba rinobva kupi? Raive simba rei. Hanzi simba iri rikauya nderekukubatsirai kuti muve zvapupu mugone kufamba nevhangeri paJudhea, paSamaria kunosvika kumugumo wese wenyika. Saka kana tichitaura nyaya yesimba reMweya Mutsvene, Mwari anopa vanhu simba kuti paitwe zvevhangeri. Haripirwe simba context yemumba menyu kana muchechi. Mwari anopa simba vari kuita vhangeri, vari kuenda nevhangeri kuvanhu vakawanda. Chii chakabva chaitika? Acts chapter 1 verse 9 kusvika pa14. Verse 9. Zvino akati areva izvozvo akakwidzwa, vachitirira gore rikamubvisa vakasazomuona. Zvino achitarisisa kudenga iye achikwira, tarira varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, imi varume veGarirea, makamirireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa kudenga achauya sezvamamuona achienda kudenga. Jesu akuenda kudenga, hanzi aenda kudenga ngirozi dzakasvomira nevadzidzi vanga vari ndee vakatarira kudenga. Zvino nei varume veGarirea, mabva mati ndee kudaro zvaita sei? Ndofunga hapana akapindura ngirozi vaingodengedzera kuti ona kudenga uko. Zvikanzi Jesu ari kuenda uko achauya semaendero aari kuita. Saka muchiona muno mustudio hatibve papfungwa yekuti Jesus is coming again. Saka theme yedu ichiramba ichingoti the second
coming of Christ. Saka chii chakabva chaitika kuvaruma, vhesi ya 12 kusvika pa14 yaMabasa 1. Zvino vakadzokera Jerusarema, vakabva pagomo reMorivi riri pedyo neJerusarema nhambwe yerwendo rwesabata. Vakati vapinda, vakakwira muimba yaiva pamusoro, pavakanga vagere vaiti Petro naJohani naJakobe naAndrea naFilipi naTomasi naBhatronomu naMateo naJakobho mwanakomana waAlfeo naSimoni muZiroti naJudhasi mwanasikana waJakobho. Ava vose vakatsungirira nemwoyo mumwe pakunyengetera, vaine vakadzi vana Maria mai vaJesu nevanin'ina vake. Saka yanzi vakabva vadzokera, nekuti Jesu angavaudza kuti musabve paJerusarema kusvikira mapiwa simba rinobva kudenga. I trust in my Redeemer as I go singing on my way. So happy am I, so happy now. Yes, happy am I, very happy now. Ever I know that He is with me, keeping my soul from day to day. So happy am I, happy now am I. Yes, happy am I, yes, happy am I. With my Redeemer, singing along the homeward way, telling of the lost of His great blessing. I'm always happy. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way to heaven. Sweetly I sing along the journey, helping the lost to know His love. So happy am I, so happy now. Yes, happy am I, very happy now. Hoping to meet Him in the morning, in the sweet happy home above. So happy am I, yes, happy am I, yes, happy am I. With my Redeemer, singing along the homeward way, telling of the lost of His great blessing. I'm always happy. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way to heaven. Looking for Him most any moment, ready when Jesus shall appear. So happy am I, so happy now. Yes, happy am very happy now. Keeping my lamp for trimmed and burning, feeling His coming now is near. So happy am I, yes, happy am I, yes, happy am I. With my Redeemer, singing along the homeward way, telling of the lost of His great blessing. I'm always happy. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way to heaven. Happy am I with my Redeemer, singing along the homeward way, and telling the Lord, telling of the lost of His great blessing. Happy am I, I'm always happy. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way to heaven. Ndonyaya yatikufamba nayo chii chinodiwa kuti munhu aponeswe. Ngatienderere mberi nechidzidzo chedu tione kuti chii chakazoitika Jesu aenda kudenga. Ndakuverenga kuna Acts chapter 2 kubva pavhesi ya 1 kusvika pa13. Acts chapter 2 verse 1 kusvika pa13. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sekwenhepo inopfupfuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaona ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto, ndokumhara pamusoro womumwe nemumwe wavo.
vose vakazadzwa nemweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nemweya kureva. Zvino pajerusarema pakanga pagere varume vaJudha, varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira kwakati kwanzikwa, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nekuti mumwe nemumwe wakavanzwa vachitaura nerurimi rwake. Vakakatyamara vose vakashamiswa vachiti, tarirai, ava vose vanotaura vasi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nemumwe nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? VaPashia, vaMidhia, veErami vanogara Mesopotamia, neJudhea neKapadokia, nePonto neAsia, neFrigia nePamfilia, neIjipita nemativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKurene, nevaeni vabva Roma, nevaJudha nevaProzireti, nevaKrete nevaArebhia. Tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Vakakatyamara vose vakakanganiswa, ndokutaurirana vachiti, izvi zvinoti kudiko? Asi vamwe vakaseka vachiti vaguta waini itsva. Vateereri, manzwi here zvakaitika paPentecost. Hani ndo pakazodzika simba riya remweya mutsvene. Hanzi radzika, vaivepo vakatanga vanzwa kutinhira musi uyu. Hanzi vanzwa kutinhira ndobva vaungana nzvimbo 1. Hanzi pavakasvika vakabvaona vadzidzi vari mumba umu, ndobva vaona maflames emoto aiita kunge ari kumhara pamusoro pevadzidzi. But maflames aya paaimhara aive neshepi inenge yerurimi rwemukanwa chaiwo, kunge chirurimi zvichimhara pamusoro pevadzidzi kudai. Hanzi ndokutoburuka kwaiita mweya mutsvene nepaipe. Saka kweseni inobva yati, sei Mwari akaita kuti mweya mutsvene uburuke uine shepi yerurimi asi uchiita kunge rimi remoto? Manzwi here mubvunzo vateereri, sei Mwari akaita kuti mweya mutsvene udzike uchidaro? Matthew 3 verse 16. Jesu akati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura. Zvino tarira, denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari uchiburuka senjiva akauya pamusoro pake. Saka paPentecost mweya mutsvene akaburuka neshepi yemarurimi. But pabhabhatidzwa Jesu, hanzi semu mweya mutsvene akaburuka aine shepi yenjiva. Sei Mwari ari kusiyanisa maburukiro emweya? Ari kusiyanisa kuratidza zviri kufanira kuitwa nemweya mutsvene. Pana Jesu wakadzika nechimiro chenjiva kuratidza kuti uyu mwana waMwari, but paauya anenge akapfava senjiva. Saka maiona ari musika aitendera kuroverwa zvipikiri nevanhu vakamusika, as cool as a dove. Saka paPentecost wauya uine shepi yerurimi, wauya neshepi yerurimi kuratidza basa runa kuitwa kuti ibasa rine chekuita nerurimi. Munakundinzwa ini, kuna Jesu wakauya muchimiro chenjiva kuratidza kuti misheni yaJesu panyika aiva akapfava, yenge isiri yekutonga nekukondema vatadzi. PaPentecost wauya muchimiro cherurimi kuratidza kuti chainga mweya mutsvene uda kusikobatsira marurimi evadzidzi. Apa ndopaida kusikobatsirwa apa. Saka wakauya uine shepi yerurimi rwemukanwa kuratidza kuti mweya mutsvene ndauya, vanhu ndoda kukubatsirai apa. Sei waida kuvabatsira apa? Nekuti ndopa vaifanira unoshandisa kuti vaendese vhangeri kusvika kumugumo wenyika. Zvakajeka kaizvi. Saka akabvaonekwa mashepi aya. Hanzi musi uyoyo, hanzi paJerusarema paive nevarume vakarurama, righteous, vanga vakazara muJerusarema. Hanzi pavakanzwa kutinhira uko, vakamhanya vese, ndobva vasikuona zvichiitika. Pavakangosvika, hanzi nyaya yendimi yakabva yamira, ndobva kwakutaura munhu 1 ndiye akazotsanangura kumberi. But pavakasvika vakakwinyana zvikanzi, nhai varume, idzi hadzisi boys dzekuGarirea idzi. Zvikanzi ndidzo. Zvikanzi, how come vari
kutaura language yedu kuMesopotamia, yekuPonto, yekuEgypt, yekuRome, yekuLibya, yekuCrete, yekuPamphylia, yekuFrigi. Vakomana vane mapasipoti era. Vakadzidzira rini language yekumusha kwatatu. Hansaka vese vakakatyika maro vakati nei, avari kutaura vasi vagarari era. Koseiko tichivanzwa vachitaura nendimi dzedu. Maona here kuti musi wePentecost vateereri, chii chakashamisa vanhu? Vanhu vakashamiswa nekunzwa. Udza wauri kuteerera naye chirongwa kuti zvanzi napasta, musi uyu vanhu vakashamiswa nekunzwa. Ko imimi sei muchishamiswa nekusanzwa? Nekuti musi uyu chakashoka vanhu, zveshuvateereri, musi uyu chakashoka vanhu vakatoti nei, kuinga tinovanzwa. Imimi sei muchishokwa nezvamusinganzwei? Sei zvenyu zvichisiyana nezvemubhaibheri? Ende hanzi tinovanzwa vachitaura mabasa makuru ani? Language yacho ingesiye kungogona language votaura zvisina basa. Ngatinyatsoone kuti chii chaiitika musi uyu. Deuteronomy 16 verse ya 16. Varume venyu vose vanofanira kuuya pamberi paJehovha Mwari wako katatu pagore panzvimbo yakatsaurwa, pamutambo wechingwa chisina kuviriswa, pamutambo wemavhiki nepamutambo wematumba. Havafaniri kuuya pamberi paJehovha vasina chinhu. Saka zvaiitika kalenda yekwaJudha. Kalenda yekwaJudha yaive namaholide matatu ekuti even uchisenza kudiaspora waifanira kudzokera kumusha kuti unoatenda holide yekumusha. Saka holide yekutanga yainzi mutambo wezvingwa zvisina viriso, ndopaibva paitwa Paseka. Ndofunga vateereri maakuzviziva, takazvidzidzisa. Zvino hakusisina Paseka. Chiregai kuramba muchiti tikuenda kuPaseka, tikuenda kuPaseka. Yakatsiviwa nechirayiro chatenzi. Saka ndowaive mutambo wekutanga waisanganisira Paseka. Kana mutambo uyu wapera, vaizoita panopera mutambo uyu dhei ravaiti remafirst fruits, pavainotenda Mwari kuti chibage mumunda chaibva. Kana vapedza vakauya kuholide vodzokera kumabasa. Vaibva vaverenga mazuva kana kuti maweeks 7 weeks kubvira pavauya nemafirst fruits. 7 weeks, wiki rine madhei mangani vateereri? 7. Saka kana dziri 7 weeks madays mangani? 7 times 7, 49. Very good. Anaboko vatirwa ine tuzukuru. 7 times 7 to 49. Right. Saka kana vakaunda 49 days, rechimangwana racho vaibva vanyora pakalenda yavo kuti iholiday futi yekuti varume vese ngavatsoke. Saka holiday ndo yainzi mutambo wemavhiki. But kana kwa kuNew Testament ndo iri kunzi Pentecost. Zviri kubatika kavateereri. Saka Pentecost, saka manzwa pandavenga anzi zvino zuva rePentecost rakati rasvika, itori dhei raive pakalenda. Pentecost haiite Pentecost nekuti kwakadzika mweya. Even dai gore iri mweya usina kudzika, Pentecost yaingovako, yaive holiday pakalenda yechiJudha. Sei yainzi Pentecost? Ndozvati vazhinji venyu makasvika grade 7. Pane zvataitiswa kuchikoro zviya zvekunzi what do you call a shape with 4 sides? Taibva tati quadrilateral. Wobva nziko a shape with 5 sides. Taibva tati pentagon, hexagon, heptagon, octagon. Mazviyeuka kaizvi. Saka vana nekuti Pentecost rinobva pane rekuti pentagon. Mukutaura kwakareruka zvinorevei? Zvinomboreva kuti 5 times 10. Saka kuti Pentecost kungoti 50 days Jesu amuka. Ndo zvazvaingoreva bedzi kuti Pentecost zvazvinoreva. Vana iroro vateereri, rinongoreva kuti 50 days Jesu amuka. Yaive holiday pachiJudha. Maona kuti vamwe venyu matobata zvamamusingazeka. Chirega kufamba ukafamba kuvanhu vari kudinzwa ndichitaura ndiri mustudio, wofamba uchiwadza kuti ndiri Pentecost, uchazekwa hambe nako.
uchabvunzwa nzuri 50 chii amenako uchabvunzwa nzuri 50 chii because vanhu vari kunzwa kachirongwa ichi vari pamhepo vari kuzinzwa. Pentecost haiite Pentecost nekuti mweya wakadzika musuyo, yagara yaine holiday, ende holiday yanzi varume vese vaidzoka. Saka chionai zvakaitwa naMwari. Varume ava pavakadzoka kuholiday vachibva nyika dzaverengwa dzega, gore iri chaivanetsa vanga vambouya kuholiday yePassover pakaroverwa Jesu. Saka ndo timu rimwe chete rakanga raudza Pirato rikati rovera Jesu Bharabhasi asununguru. Saka pavakadzokera kumabasa manje vakazochairwa foni zvikanzi ko timu, zvikanzi chii, zvikanzi ko munhu uya takati aroverwe kanzi akamuka, zvikanzi feki yaburuta, zvikanzi shuwa pane vakadzi vakatoenda kugoa kati akamuka, zvikanzi kwainga masoja ari kuti akabiwa wani. Saka gore iri teererai vateereri, munhu wese aive kudiaspora akadzoka aidzokerei, aida kusikoverifya kuti kune munhu ari kunzi amuka kuvakafa. Saka manzwa bhaibheri rati pajerusarema pakazara varume vechiJudha vanga vakawanda gore iri. Saka zvaiitika ndezvipi? Vaiti vakaenda pano voti nai hanzi Jesu akazomuka here uya mufanhu watakakondema uya, vamwe vati ndo zvinongotaurawo. Vakaenda panonzi afeki, vadzidzi vake vakamuba vaya, vakaenda ponzi shuwa akamuka. Saka dambudziko regore iri hapana aiziva kuti ane nyuzi dziri korekti ndiani. Mwari akati hazvinetse, vane chokwadi ndinoziva pavari. Saka vaive mune imwe imba vadzidzi. Saka nguva yokwei kusina mishini, ma-PA system ekudedzera kuti endai panhamba yakati ndo pane vanhu vane chokwadi. Mwari akati hazvinetse, gandigadzire PA system ndega. Mwari ndobva ati tu kutinhira ndobva kwanzikwa mudenga, vanhu vese vakati ndekupi kwatinhira, vanhu vese ndobva vamhanya pavakanosvika kutinhira ndobva kwati zii. Mwari akati ndakuunganidzai, zvikanzi kana mabva mese kumauya kuholiday muruda chokwadi, avo vanhu vatsvaka. Hanzi vanhu vaungana manje ndobva vakatyika maroti chiko chikuitika panapa. Hanzi Peter akabva azonyararidza vese ndobva asimuka ndobva akutaura. Saka chibatai zvinhu izvi, chakatinhira chii vana vaMwari? Ruzha rwakabva kupi? Vanhere vakatinhira. Kusei nimi vateereri vamwenyu mukatanga zvenoizi pakunamata munohwanda nevara rekuti Pentecost. Saka ndati tiverenge, kana ndinokunzwei dzimwe nguva handikurambidzei, munhu anoita kanamatiro kaanoda, but inini chaita kuti ndive nechidzidzo ichi, kanamatiro kamwe katinoitaka tinohwanda nemumwe toti Pentecost. Izvi nzve kutinhira kwemusuwi kwakabva kudenga havazivani. Vamwe vobva vati ko inini pamunonamata muchida iso muchimhanya muchizeya munozowana kupi? Unonzwa mumwe anoti Pentecost. But pataverenga bhaibheri rati vaive vakagara mumba. Rechirungu rutora sitting chaiyo yekugara. Ko imi munozviitirei vati aiwa ndiri serious ezvino hatini munhu anoda kutarisa pasi, tarirai paTV tinyatopedzerana. Inzwai, inini ndo zvandaitwa, musafunga ndiri kukupopoterai, izwi rangu chete rinokwira. Pane zvinhu zvakawanda vatendi zvatinoita tichihwanda kuti Pentecost. Dzimwe nguva tinotanga kuita mamanamatira asiri mubhaibheri. Vanhu vakatibvunza kuti munodarei, tohwanda tichiti Pentecost. Nhai musuyu ruzha rwaive rwevanhu vainamata here. Mazvona? Rwaive rwevanhu vaiimba here. Rwaive rwemamusical instruments here, remagitare nengoma. Hanokuzona? Saka ndati tiverenge ndimai kutaura chokwadi vanhu vaMwari, kana iri Pentecost yegore iri yataverenga. Hatitema mamanamatira atinoda, kana kuri kwekuti jaivi inotinakidza ende tine pazvinotsigiwa hatiitei, asi tisahwande tichiti Pentecost. Izvino rumwe ruzha ruya runoitika ruya rwokuti volume inenge kutaura chokwadi kutinhira, batai munzwe, kwakabva kudenga. Havasi vanhu vaitinhira ba. Ende mambozoona here kuti vanga vasiri muupper room. Muupper room ndoma vakaenda Jesu aenda kudenga. Musuwi bhaibheri rangoti vaive mumba.
vakadzwa varore kuti Upper vanobva variona riri special zvokuti ukadzwa kuti Upper Room vamwe vanogona kutotanga machechi nekungoti Upper Room chete. Vanhu havana kudzikirwa nemweya mutsvene muUpper Room. Aiwa, vaingova panzvimbo yataurwa, vakatogara pasi, mweya mutsvene ndobva wadii, ndokubva wadzika. Shuwa vateereri, ngatibatisisei nyaya iyoyo. Tiri kuna Acts chapter 2 toverenga kubva pavhesi ya 24 tichitsika nayo pazasi. Acts chapter 2 kubva pavhesi ya 24. Ngatangirei pavhesi ya 21. Ndipita akutaura achitsanangurira vanhu vangaungana kuti sei mweya mutsvene wadzika. Verse 22. Varume veIsraeri, ndonzwai mashoko aya. Jesu weNazareta, murume wakaratidzwa naMwari kwamuri nemabasa esimba nezvishamiso nezviratidzo zvakaitwa naMwari pakati penyu naye, sezvamunoziva imi mumene. Aitozvati timu rauye ndo timu rakadedzera kuti Bharabhasi. Saka rinototi imini munoiziva nyaya iyi. Verse 23. Iye akaiswa kwamuri nemutemo wokuziva zviri mberi kwaMwari. Imi mukamurovera pamuchinjiko, mukauraya namaoko enyu evanhu vasingateerere murayiro. Iye akamutswa naMwari, asunungurwa pakurwadza kwerufu, nekuti zvakanga zvisingabviri kuti abatwe navo. Manzwere Peter akutaura. Akuvaudza nyaya yakakosha. Zvikanzi varume, muri vamwe vedu imi ndozvati mamadzokera kumabasa. But munoziva kuti Jesu uya watakavhotera last month kuti aroverwe pamuchinjiko akamutswa naMwari. Verse 29. Varume hama, ndingakuudzei pachena zvateteguru David kuti vakafa vakavigwa, bwiro hwavo huri pakati pedu nhasi.
Zvikanzi imi varume vechiJudha makafanana nesu. Handiti national hero yedu ndi David. Vese ndobva wati here. Zvikanzi munoziva kuti hapana asingaziva kuti David igamba renu. Zvikanzi here. Zvikana Peter Patika ndichikuudza. David nanhasi akaora ari muguva. Uyu murume watakavhotera uyu akamuka. Ndobva akondinya verse 32. Uyu Jesu akamutswa naMwari, isu tiri zvapupu zvake. Zvino akati asimudzirwa kurudyi rwaMwari, akapiwa naBaba chipikirwa cheMweya Mutsvene, akadurura izvi zvamaona sezvamunonzwa. Verse 35, verse 36. Zvino imba yose yeIsraeri ngaizive kwazvo kuti Jesu wamakarovera pamuchinjikwa, Mwari akamuita Ishe naKristu. Manzwere nyaya akangotaura. Makati wakanyaya kacho. Chinzwai verse 37 vateereri. Inzwai zvainotaura. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo. Vakati kuna Petro nekuna vamwe apostoli, varume hama tichaiteiko? Naini tuma vhesi twandaverenga kuti imharidza yakasimba here. Nekuti vanhu vabva vatenderera musoro kuti maimekani, maime tichaiteiko? Chiri kuita kuti ive mharidzo yakasimba. Varimindwa pavakaita mistake. Peter ana zvimwe zvakataura, auna vanhu vaungana akatozva kuti vanhu ava EPA system yaMwari yavaunganidza. Zvikanzi varume gandichikuudzai, ndimi dzimwe dzese dzakamira because nguva iyo vaive necommon language yainzi Aramaic. Saka Peter akamira akutaura neAramaic, vamwe vese vagara pasi. Zvikanzi varume hama, muri verudzi rwedu kungoti munosenza kudiaspora. Last month, murume uyu ainzi Jesu. Hamunozva takavhota tikati kuna Pilato, sunungura Bharabhasi uroyere Jesu. Vese zvikanzi ende ndonyaya vanga vadzokera kuorita. Zvikanzi varume kaga ndichikuudzai, Jesu yawatakati aroyerwe, zveshuwa akalikwa, but akamuka. Kana mende mchitendera muJerusarema muchida information, isusu tiri zvapupu, murume uyu akamuka enda kudenga. Ende nhasi manje pamazoona zvanga zvichimhara patiri zviya, ndiye aenda kuna Baba. Saka Baba vaapruvha kufira kwaakaita nyika yese. Saka vamupa simba iri, ndorauya patiri ezisaini yekuti akudenga kuna Baba. Hanzi izvozvo zvatokwana. Hanzi vakatsikitsira kuti heish. Ende munozva chaivaroesa nehana ateereri chii? Kuti takauraya munhu. Hamena kuti munoitika upepo homicide. Kuti takauraya chii? Saka inini pandaiverenga ndima iyi ndoda kuti musambo atiri munhu anokurumidza kusiya chirongwa icho wakumhanyira taakutopedza. Rambai muri paTV neparedio. Inzwai vateereri. Ndoda kunzwa kuti nyaya yekuponda munhu kwavakaita yakagadziriswa sei. Vaisirwa pachena kuti muri mhoti makavhotera kuti Jesu apondwe, manje mupenyu muchadii. Saka vakabva kuti naivo kumana chitiudzai toita sei kugadzirisa nyaya iyi. Inzwai pana Mabasa 2 verse 37 kusvika pa39. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nekune vamwe apostoli, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu, kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa cheMweya Mutsvene. Nekuti chipikirwa ndechenyu, nevana venyu, nevese vari kure vanozodanwa naShe Mwari wedu. Zvatopera? Ndiyo nyaya yekupondwa yatopera. Manzwa solution yatatere. Yatopera kuponda munhu ndiyo solution. Bwazikwe, vaitofunga kuti Petro achati zvatafana kuita ngatidzokerei kuna Pilato, tonopfugama kuna Pilato, toti Pilato paya takatadza kuvhota zvikanzi kana Peter ndoza mistake yatakaita last month. Zvikanzi ndei munhu waMwari. Zvikanzi paya takavhota zvegurumandira. Because Pilato paanga uda kuvatongesa paya, mukadzi wakakaya nekatsamba, ndobva kapiwa Pilato zvikanzi baba mwana, siyanai nemurume uyu mutsvene ndatambura kuhope nhasi. Saka Pilato paaiverenga katsamba kaya, vanhu vakatozviona kuti Bharabhasi aburitswa ina Jesu, Pilato arida kutivhotesa. Saka vamwe vanhu vekwaJudha vakabva vatanga kutenderera mwana, Pilato arifunga kuti akangwara. Murikuona kuti aburitsa Bharabhasi ada kutivhoteka. Akangopedza kuverenga tsamba yaari kuverenga, akangoti musunungurwa boys dzangu, muti Bharabhasi manzwa boys dzangu, muti Bharabhasi arifunga kuti akangwara, muti Bharabhasi boys dzangu manzwa udzai vari kumberawo, muti Bharabhasi udzanai nese boy vakomana boy, muti Bharabhasi
akudzoka manje akuti right sorry for that disturbance kakanoti kana achierenga right varume ndine vanhu vairi panapa uyo anonzi Jesu neuyo anonzi Barabhasi uyu munomuziva ndiye aipasa dzimba dzenyu vaive vakati siyanai nezvaada kutaura ada kuti bhaisa Barabhasi uyu munomuziva aipasa dzimba dzenyu saka tomusunungurira yani ndobva vachishamiswa Pilato vanhu vese vachiti Barabhasi saka Peter paakuchiudza varume vakavhota vaya zvikanzi varume mistake yatakaita last time takaita mob psychology takaita zvegurumwandira iye zvino izvi kugadzirisa nyaya iyi tendeukai mumwe nemumwe individually pepe makabhaisa makaita zvegurumwandira kugadzirisa nyaya iyi kunyange munhu akatofa ita decision uri one asa ndakambopedza pane imwe nzvimbo ndapedza ende mumwe mwana zvanga zvamujekera ende 23 years ndobva yakusai zvikanzi pastor ende manyatsojekesa ndikati very good mwari akukomborera ndanzwa dambudziko randinandika nderei zvikanzi izvi zvese zvinodiwa nebhaibheri handizvo zvatinoita kuchechi kwedu ndikati chechi yenyu ndei akabva itaura yakanyanya kuwandira nechepacentral Zimbabwe kuna namasvingo neku ndikati saka zvikasaka chekundinetsa kumba kwedu kwese ndokwatinoenda ndikati saka zvikanzi zveshuwa but chindanda akuda chokwadichi ndikati asi wanzwe here zvandataura kuti mwana anoda munhu anotendeuka individual zvindapanzwa ndikati saka zvikanzi but kumba kwedu tese ndikati mwanangu handa zvandogona kuita newe vhangeri kana richitotaurwa rinoda munhu anozvimiririra unosvike kuchiti amwenangu unosvike kuchiti arumangu arume angu ndo akandisiya ndiri muchechi iyoyi arume angu ndo akandisiya unombozera kuti arume ako vari kutaura ivavo dai vakaona mukana wokunzwa vhangeri ratiri kutaura ivi vangadai vakafa vakatendeuka iwo chinomboti kuti arume angu tendeuka individual hanzi Peter adaro zvikanzi kana matendeuka varume mobhabhatidzwa kana mabhabhatidzwa munotoregererwa nyaya yekuuraya munhu kana maregererwa izvi zvamaona zvichiuya patiri nemi munobva mapiwa omweya mutsvene atapera naimi fomula iri kutaurwa naPeter yakaiwana kuti ndo yakaudzwa naJesu asati aenda kudenga kuti endai pasi rese muparidzire zvisikwa anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa saka kwese ndinobva tikokanai vakambotemerwa nyora dzinopfuura ava vakaponda munhu here naiterere nai kubvisa mimba kunopfuura kuuraya mwana waMwari here saka kana yekuuraya mwana waMwari ichigadziswa nekutendeuka nerubhabhatidzo wanyanyaita yakaita seiwe kuti waisungirira mwana zvimaduma vateereri sori yenyu pfungwa yatina maona kuti zvinoitika vateereri maona ndiri mustudio but maona kukwira kwakwa kuita izwi rangu mirai ndiridzikisa pandopisa daita mwe ndikukupomboterai sikukupomboterai panhu panondibata shuwa kuti nyatsonzwai vakaponda vakavhota kuti Jesu aurayiwe vari kunzi unongotendeuka uri one wodecide kuti Mwari ndakaita ini era kana wadaro unobva waregererwa wabhabhatidzwa hanzi unobva wapiwa mweya mutsvene zvatopera saka tinoedza kufunga tumwe tunyaya twatinoita tikongoti munhu paakati ndichaisiro foni wakamuchinjira bhatiri saka nyaya iyoyo manje nyaya wanyanyopara yeiwe wanyanyopara yei kuti vamwe venyu ndozvati ingori tsika bedzekuti wangochifunga kuti itsika yenyu ikaucha yenyu but bhaibheri rakaisa pachena kuti kaucha yeye achihete pamwe ndima cheba wanyanyoparei uyai kuna Mwari mutendeuke ndo zvinongoda kuitwa kuti munhu aponeswe hapadi kutaura nendimi panoda kuona mamistakes awakaita pamwe waipfugama pamichakata nemikonda pamwe waipfugama pahari pamwe waiuchira kune vakafa pamwe waitenda mun'anga pamwe waipiwa mvura nemazanga nyaya dzese idzodzo idiki pane nyaya yekuuraya mwana waMwari kana yemwana waMwari ichigadziswa nekungotendeuka individual saka iwo muteereri chinobva chakubata chinobva chanyatsonetsa chii
Kwanza tinika kuti ungozvipira ungoti aiwa inoda kuraswa. Panetsa apa chipa formula yaMwari kunzi tendeuka uri wani. Kana watendeuka wobhabhatizwa, rekodhi yese uregerere pamusoro pazvopiwa mweya mutsvene. Ipo pamweya mutsvene matimambona kuti vanhu tinovhairirana ateereri. Nonzi vamwe vachibvunzana, are you anointed brother? Zvekuti zvinoita kunge zvinonzi unofanira kuenda kuNigeria unopiwa mweya mutsvene. Naimaona kuti mweya mutsvene unouya sei? Paunobhabhatidzwa. Saka makaona Jesu paakabhabhatidzwa mweya mutsvene wakaburuka senjiva pamusoro pake. Officially mwana waMwari unodeclarewa kunzi mwana waMwari musi waunobhabhatidzwa. Imamuzoti Jesu kubvira iri mimba yaive mimba yemweya mutsvene. Saka paakabhabhatidzwa sei mumwe mweya mutsvene wakadzika, izwi rikanzikwa richibva kudenga rikati, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira, wandinoda. Nai Mwari akatanga kuzwa kuti Jesu mwana wake musi waabhabhatidzwa. Aiwa, ari kureva kuti officially ndiri kukudeclare kuti uri mwana wangu nekuti wabhabhatidzwa. Saka tine vanhu vakawanda vanototya Mwari kwamuri kuateerera. But chavari kuzeza kuita kuti denga rinyore murejista kuti officially uyu mwana wedu munofanira kubhabhatidzwa. Kana mabhabhatidzwa mopiwa mweya mutsvene. Ndimbokubvunzai mubvunzo wakaoma. Moda kuzere munhu ane mweya mutsvene waMwari? Vateereri, imbomirai mazita amuri kufunga. Iyeni ndiri kutotaura nemi ndine mweya mutsvene. Reason ndei ndakabhabhatidzwa. Ndozvataura mabasa. Tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe, ipapo muchapiwa chipiwa chemweya mutsvene. Chipiwa chemweya mutsvene ndechenyu nevana venyu nevanozodanwa vari kure. Ngandikuverengerei vhesi rekupedzisira pana Mabasa 2 verse 41. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa, nezuva iro vanhu vanenge zviuru 3 vakawedzerwa. Maona kuti musi ime vakazara muJerusarema. Vanhu ava vabhabhatidzwa vaitosienda kuchechi, ndove kuvhota vaya. Chavanga vangokanganisaka kusaziva kuti Jesu mwana waMwari. Saka kuita correction iyoyo inokorektwa nebaptism. Inandise tuma mistakes kwaungoina tikokuteerera, but macorrections acho anoitwa nebaptism. Manzwi eBhaibheri riri kuti ndo process inojoinwa nayo church. Haungokari kuti mazvano toenda kustadium zvadii. Ava vakawedzerwa, vaiwedzerwa pai? Vaiwedzerwa muchechi. Saka unova nhengo yechechi kuburikidza nekubhabhatidzwa. Ndo process inozikanwa neBhaibheri. Haungoti mazvano kuri kutinakidza tikadzika pazasi peminda pabana apo ndo yachechi yangu. Musawestirwe nguva naSatani. Haikona kuita zvinhu zvekuti hazvina kwazvinokuendesai. Jesu akuuya, itai zviri kutaurwa neBhaibheri. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asingatenda achatongwa. Saka ndakudzikisa voice. Maona kuti ndiri ndega muno ndikutoita kunge ndakupenga kamustudio muno. Chinzwai vateereri vangu. Ndokumbira kuti pari kupera chidzidzo chino nyatsa kufungisisa. Vamwe ndoziva kuti patutanya yerubhabhatidzo mukufunga kuti izvo makaita kare. But muchiona Bhaibheri rine mabhabhatidziro arinoti kubhabhatidzwa kunyikwa kamwe chete mumvura miviri wese, kwete ka7. Izvi zvamakuita izvi vateereri zvekuti 2, 4, 5, 6, 7 magate harisi rubhabhatidzo izvi. Shuwa nyika yese here kuzara kukupirana mvura kudaro. Hatitei serious kutaura chokwadi vanhu vaMwari. Hatitei serious rubhabhatidzo sezvakaitwa Jesu. Unenge watenda kuti Mwari ndakaita mistakes, ndiregerereiwo. Unotorwa nemufundisi anokunyika mumvura kamwe chete, nekuti Kristu akafa ka1, waburitswa mumvura kamwe chete, unenge wabarwa patsva. Pane mibvunzo? Shandisai nharedzi 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Zvidzidzo zvatiri kuita izvi
kunenge vanenge vaine magadgets, laptop phone ine maapplications akanzi YouTube. Zvidzidzo zvese izvi tiri kuuploada paYouTube. Unogona kuzozvidzokora uchiteerera uri wega, uchinyatsonzwa kuti pari kunzi kudii. Dai Mwari akuitirai zvakanaka, usina minzi dzatataura, ingotsvaga munhu anogara padhuze newe, anopinda sangano rema7th Day Adventist. Mupe mubvunzo wako, anoziva kwaachaenda nemubvunzo iwoyo. Ngatisanganei pachirongwa chinotevera. May the Lord bless you. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino ndombondiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo Mira kune mwinga